nyaya iri panapa inoda kudai ndinoda kumbotaura nezveyo nhasi. Majita vakadzi nevarume. Vakadzi vanachiti ye varume vanonetsa, vakadzi vachiti zvekurora zvinonetsa, vakadzi vane pamuromo. Varume vachiti vakadzi vane pamuromo, varume vachiti vakadzi vachiti varume vanonetsa, zvevarume handidi, bheta kutongorarama ndisina murume, bheta ndirarame ndisina chichi. Kana ukaona uchiona vakadzi vachinetsa, gara warega zvekuita vakadzi. Ukaona vakadzi vachinetsa chitorega kana kumbotonyenga 1 mukadzi kuti usambopfima, usambotaura nemukadzi kana 1. Ukaona kuti varume vanonetsa, usambotenda kana 1, gara wakadaro. Handiti uri kuti ini kutogara ndega zvinotori nani pakugara pakuroorwa. Kana uchiroorwa usamboda chirobonde, rega. Mumwe akati painhau ndakunamata, zvawakunamata pasita vako havana mukadzi vanayo, mudhikoni wako havana mukadzi anayo, maasha mamwe akatoroora akatochata muchechi menyu, madzibaba chakumasoro vakachata vane mukadzi vana madzimai, mabhishopi chete choro vakupi kumaZ6 kwechimachechi ose. Touya mumba mokwenyu mai vako nababa vako vakachata vakaroorana, sekuru vako nambuya vako vakaroorana, tete vako nabamukuru kana kuti nemukwasha vakaroorana. Iwo uri kuti vakadzi vanonetsa kana kuti varume vanonetsa. Uri kunotonika dhimoni. Kune dhimoni mazuva ekupedzisira riri kufamba richida kuita matongo. Pane dhimoni rematongo riri kutonga zvokuti ndinoda kuti ndikudze from 2005 pane dhimoni ramatongo rakakwira level rakanga riri mu 45% kubva muna 2005 rakapinda ikono riri munana 80%. Ukaona rakusvika muna 100% hakusina kana munhu acharoorwa, hakusina acharoora, inonguva kungokwirana vanhu vachichisana vana vachisiyana. Now riri muma 80%. Masingo akawandisa, dzimba dziri kusiyiwa, vanhu vari kungomindiswa vachisiyiwa, vanhu vachingoitwa sei. Izvozvo zvinhu chenjerai kuti zviri kupinda nemamuri. Iwe unoti varume havaichaiti, toda kugara ndega kana kuti vakadzi havachaiti. Wakatobatwa nedhimoni iroro. Ende richiri kufunctiona chaizvo chaizvo. Hariri kudambura. Unotozvinyengera uchibata zvimari unoziva kuti ndoda kuita kabhizinesi, ndavhura kabhizinesi kako auzoti dhimoni riri kukushandisa. Kana uchiramba kuti hauchadi zvokuroorwa, spiri kuri kupikisana Mwari nokuti Mwari vanoropafadza. Vanoti ivo mubhaibheri naKorinde, mukadzi achabva uko usiya baba wake namai vake, murume achasiya uko baba wake namai, oita chinhu chimwe chete. Iwe kana uchiti kuroorwa hakuchaiti kana kuroorana, uri kuti Mwari munopenga. Uri kupupura nemuromo wako straight kuti Mwari munopenga, izvo zvamunotaura handidi. Pauro unoti zvakanga zvichitofanira kuti tigare tisina vakadzi asi nokuda kwoupombo. Saka kana uchida kuti ugare usina murume kana mukadzi, haufaniri kutomborara naye kubva uri mhandara uchitogara wakadaro usiko wachembera. Ndosaka munoona kunana Fata kuRoma kuya kunana Fata unogara asingatomboroorwi, asingati naivo vanofohla akabuda otiza ukari kwava nemimba wototi ngaachiti achakwalifai. Saka kana uchinzwa kuti varume vanonetsa, gara warega kuroorwa kubva uri musikana nguva mhandara. Kana uchinzwa kuti vakadzi vanonetsa, gara warega. Asi kana wakatomboroora kana kuroorwa wakuti varume vanonetsa, chachivi kuna Mwari, because wakutuka Mwari pazvinhu zvawakakonewa iwe wega kumirira imba yako. Tsvaga murume anokuroora, tsvaga mukadzi aunoroora. As long usina kusvika 60 years, tsvaga munhu anokuroora. Kwete tindozvigarira nochengeta vana, unochengeta vana vangu uri mombe here iwe. Gudo ndo rinofamba rakasenga mwana kusvika rava zigotora rorega. Chigudo iroro rokwira futi mai, voita rimwe mwana vosenga riya rimwe gudo rokwira futi mai. Ndo upenyu hwamunoda kurarama. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mabatwa namadhimoni ekumakore emazuva okupedzisira ndiwo aya akanzi vana vachava nevana vavo, ndiwo madhimoni. Ende hamuna matiziro amunozviita. Dzokerai munoroorwa, dzokerai munoroora. Ainda ini baba Kali, baba Njoli, wani munhu akangwara kumubereko.